achiramba zvino achidi handina chandakaita. Kune vanhu vakazviita variko, kana uyo anga aripo kana nevamwe vakanga aripo, ina handizvizive, but ini ndikagona kubuda handifunga kuti 3 months 4 months dzingapera aiwa, because I'll do something. Saka pfungwa dzangu dziri kundinetsa kuti why are they so quiet? Uri kuona manje ndochitarisa futi pamwe pekuti mwana uyu anonzi Tapiwa Makore, handiti ndiri kutarisa mhuri yangu iyo yangu yatapiwa ndineka kusavachenesa kadikidikiso. Mubvunzo kuti kuimimi musoro mwana uri kupi? Ndivachakuudzai kuti mapurisa akauya nawo takatora kana kuti uri uku right. Kuimi makabvirei kumusha? Vokuudzai mareasons, because mwana uyoyo tumakunga tunoitwa kunzi mwana uyo anonzi ndewangu, right? Mwana ari kunzi ndewangu, inini handizi, ini ndochinouraya mwana wangu manje. Saka ndiri kuvachenesa kuti kana mwana achinzi ndewangu, ava havasi kufamba, amaitapiwa varambwa. Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Muri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pandinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika makona mana ese enyika, kuenderera mberi nenyaya yemwana akafa zvisina tsarukano anonzi Tapiwa Makore Jnr. Munoziva muri yeZimbabwe chinonyanya kundirwadza panyaya iyi ndechekuti munyika yedu yeZimbabwe tine maprofets akawanda nemaprofita akawanda nedzin'anga dzakawanda, vanhuona nevane simba. Chii chiri kumbotadzisa kuti vanhu ivavo vakwanise kubatsira baba namai vatapiwa kubuditsa pane musoro wemwana kana kunongedza kuti uri uku hande ndinokuratidzai kune musoro, so that zvichabatsira kuti mhuri iyi idzikamisewo hana, irerukirwe ichiziva kuti hongu mwana wedu akashayika but takamuchengeta apa aine zvinhu zvake zvakakwana. Nekuti chiri kunyanya kurwadza ndechekuti vacho vari kunzi vakauraya mwana vakubuda vachiramba vachiti inini handina kuuraya mwana, ndinofungidzira kuti idzo hama dzangu dzine chekuita nekufa kwemwana, vakungokandirana nyoka mhenyu. Ko n'anga dziya dzinozviti dzinogona basa iri, muri kudii kubatsirawo mhuri iyi akaita zvinhu izvi ateerwe nenyuchi kana kuti angoona zvaanoona zvichabatsira kuti zvibude pachena kuti akaita zvinhu izvi ndiani, uye vanokwanisa kutaura kwavakaisa musoro mhuri ikadzikamisa hana. Kunyangwe pakaita 10 years mukanyarara zvakaita sei, mhuri iyi haimbofe yakadzikamisa hana yayo nenyaya yekuti musoro havasi kuziva kuti uri kupi. Dai mambotibatsirawo ipapo. Asi ndichidzokera kumashure 2-3 years back pane chiprofita chakaitwa nemumwewo munhu waMwari chandoda kuti timbotarisa tiongorore tiri pamwe chete. Ndaona kuti handingagone kuchijaja ndiri ndega, saka ndati ndiuyewo nacho kwamuri mhuri yeZimbabwe tionerane pamwe chete kuti zvaitaurwa naprofeti ava zvakamirawo sei. Handidi kukupedzerai nguva, ngatisanganei muvhidhiyo. Before I explain this, I have to alert the nation that in this nation of Zimbabwe, the Lord is calling this nation to pray and stand aright with him, because there's a very strong wind of witchcraft and a very strong wind of cultism that is hitting the land and operating behind the scenes, that if we do not pray, the mass of such kinds of cases may increase. So you must understand as a nation, before I explain these mysteries, that we need to stand and realign ourselves with God and stand as churches and as Christians to fight against this movement in the spirit realm. Thank you. What transpired spiritually according to the divine vision that I saw? Remember, this is not a dream. I did not come here to tell you dreams. I came here to tell you divine visions that are ministered through the instrumentality of an angel. So I will not be joking when I'm telling you these things. I'll be speaking as an oracle. So you have to take me serious. What happened spiritually is that there is a man
that was reviewed by the name Shonge. Write the name down. Shonge. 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 Thank you. And then men as well that was reviewed by the name Musiwa. Write the name down. Musiwiwa. Musiwa. Thank you. These two guys, they have got a link of certain cultists that are into business that use rituals to make money. So these guys, they happened to meet a man by the name Tapiwa Makore. When they met this man, Tapiwa Makore, they revealed to him and told to him that, look here, this is what we have in store. We have got a connection of people that can buy human body parts for large sums of money, to a level whereby they pay this money in cash, that if you provide human body parts, there are no negotiations. It's just taking these parts, they pay the money in cash, and it is done. And Tapiwa Makore said to them, but what will happen if we get caught? And this guy said, no, you do not have to worry. These cultists, they don't operate alone. They've got strong witch doctors that can use spiritual concoctions to make sure that when you perform this and bring the parts, you will not be caught. And whosoever that you dealt with will not be caught as well. And he said, well, if it is like that, then it is a good thing. Then he said, so how much is the offer for the human body parts? And he said, these guys are ready to pay 100,000 United States dollars for a head of a young boy. So Tapiwa Makore embarked on a journey and landed down in the realm of Murewa. Upon his arrival in Murewa, the first person that he met was Tapiwa Makore. He said, look, brother, come here. They sat down under a mango tree according to this vision. And he broke down the vision to Tapiwa Makore. Look, I found a very big connection in Harare. And I mean, these guys are serious. They are saying if we are able to provide a human head, the guys can pay 100,000 United States dollars for this human head. And our lives will be settled for good. And they are saying the money will be paid in cash. And Tapiwa Makore said to Tapiwa Makore, what if we are caught? And he said, no. These guys they said that the witch doctor that is used in performing these rituals is a very strong witch doctor. He can perform projections in the spirit realm that it will be difficult for you to be caught, or the people that you labored with in this project. And he said, well, if it is like that, I think it's not a big issue. I can mobilize guys here, and I'm sure we can do that. And he said, well, you need to see what you can do, but I have to rush back because there are one or two things that I need to balance off. So I'll have to hear from you so that I can know what are the advancement. And Tapiwa Makore said, it's okay. So Tapiwa Makore immediately he returned back to the realm of Harare. Tapiwa Makore, upon remaining, he did not immediately communicate with anyone. He first went to see a certain spiritualist, that in this vision, I happened to see him taking the path and going to see a certain spiritualist that was close to a school that is called Chemondoro School. He arrived there and said, look, there's a deal that I want to do, but I'm not sure if this deal is a deal that will work. So I want you to look in the spirit realm to see if this deal will work. So he did not explain this deal. And the spiritualist said, no, this deal that you want to do, I'm seeing that it will work and more doors will be even opened for you. And Tapiwa Makore said, well, if everything goes on well, you'll see me here. I'll come with 500 United States dollars as a thank you. But for now, remain with this 20. I'll see you. Then Tapiwa Makore returned. Now he had confidence that this deal will work. So when he returned in the spirit vision, he sat down with Tafadzwa Shamba and said, Tafadzwa, come and stand here. Tafadzwa, there's a project that we are about to do. But this project, it's a project that requires you to have a strong heart. The reason why I'm choosing to tell you this is because I've worked with you and you've been with me here for a long time. So I thought now I cannot do things leaving you out, because sometimes when I do other things, I'm with you. So I want to tell you this, and if you are interested, if we do this together, I can do something for you. And Tapiwa Makore said, what is the deal? And he said, well, my brother approached me of certain guys that he know, that have got connection with certain cultists that operate in Mozambique. These guys, they pay large sums of money for human body parts. So they are ready to pay 100,000 United States dollars for a human head of a child. And Tapiwa Makore said, but what if we get caught?
And Tapiwa Makore said, no, will not be caught, because I was told that the witch doctor that they used can perform rituals, that after this is done, we cannot be caught that we did this. And he said, if it is like that, it's okay. I'm ready. We can do this. And he said, now, if we do this well and you don't tell anyone and you keep quiet, I can give you 1,500 United States dollars and I'll build you a house and give you 2 kettles. And he said, well, that will be fine. But he said to Tafadzwa Shamba, if I hear a rumor anywhere, I'll know it is you, because you are the only person that I've told you this. And he said, no, don't worry, I will not tell anyone. So they departed. Tafadzwa Shamba went his way and he went his way. Now, in this vision, I saw him approaching, going into a certain realm. And when he reached into that realm, he happened to meet a woman. And the angel of the Lord said, you look at this woman. This woman is a woman that he has an affair with. But the affair, it's an on and off affair. The reason being, it's an affair that started by him becoming one of a major customer in the business of that this woman does. So he was one of the major customers through buying. One thing led to the other. And they ended up dating mysteriously. So he said to the woman, there's something that I want to tell you. I know you are someone. Sometimes we go together for spiritual help. So I'm telling you this because you are someone that is close to me. And the woman said, what is that you want to tell me? And he said, well, there's a deal that I'm the verge of doing now. This deal, it's a deal that can lend us with 100,000 United States dollars. If we execute this deal well and you learn to keep quiet, I can give you 5,000 United States dollars cash. Because once this deal is done, I was told by my brother that it will only take 2-3 days would have been paid our man. And the woman was told the entire deal clearly as it was. And the woman said, what if we get caught? And he said, no, these guys, they have a witch doctor who is a very strong witch doctor. This witch doctor is believed that if he performs the rituals, after you have done this, you will not be caught. And she said, well, if it is like that, I think it's not a problem. We can engage in the deal, but we have to be careful. This woman is my Akatanga. Now, it was now Tafadzwa Shamba, Tapiwa Makore, and Tafadzwa and my Akatanga in this deal so far. So they then set down a meeting by Tapiwa Makore's house of now projecting on how this can be done. So as they were passing ideas, the original intention to choose Tapiwa Makore Jnr. as the bait was not with Tapiwa Makore Sr. This is how Tapiwa Makore, according to this vision, was chosen as the bait. So Tapiwa Makore said, look here guys, we now need to find a way to find a child. So Tafadzwa, you will have maybe to find where children are playing, take one child and hide the child somewhere so that we wait for the evening and kill the child. And my Akatanga said, no, if Tafadzwa Makore himself goes and takes a child, vanhu vese vakatarisa panogona kuita munhu anomuona mwana iye akazoshaika zvinonzi ndiye akambata kuti futi aindotsvaga mwana manheru hazviite vana vanenge vane vabereki vavo saka panzoti tiende kure titsvage vanhu vari kure vatisinganzwisise mafambiro avo nemaitiro avo vanoita zvinhu zvinogona kunetsa. I think tofanira kutsvaga munhu ari padhuze zvikanzi zani. Then Tafadzwa Makore akataura kuti komufana anonzi Tapiwa Makore, because Tapiwa Makore anowanza kuswera ari kugadheni. Saka togona kuti ndini ndonomutora kugadheni ikoko ndoenda naye somewhere then tomirira manheru zvikanzi namai Akatanga iwe ukaenda vanhu vanogona kukuona zvikanzi naTapiwa Makore he interjected there and they said no, wait, what will happen is this, I know, I have a plan. Zvikanzi plan yechu ichi zvikanzi don't worry, leave everything to me. So the meeting ended, Tafadzwa left, my Akatanga left, Tapiwa Makore remained. In the following morning, this is what happened. Tapiwa Makore Sr. in the following morning, according to this vision, happened to see a child to a certain woman. And he said, come here. And the child came. And he said, where is Tapiwa Jnr.? And he said, I'm not sure, but maybe he's at the garden. And ndonomudedza ndine huku yake yandoda pamai vake yandoda taende nayo. Saka ndonomudedza uye naye. Zvikanzi all right. Saka mupano akatoenda achimhanya. Patosvika pai Tapiwa zvikanzi ndokutona Tapiwa zvikanzi hanzi mhanya kunoku pane huku yamama wako yaoda kupiwa. Zvikanzi ndoita manje ndosiya zvikanzi mhanya ungonosvika uchipiwa tobva tadzoka uyu mwana uyu hapana zvaari kuziva. So according to this vision vachitoenda along the way vakatoenda vachitoita resi yekumhanya vachida kuona kuti ndiani anomhanya kupfuura kudarika mumwe vachitotamba zvavo vachienda kumbawo. Pawakasvika then
Tafadzwa shamba was not by the house. Pawakasvika, the person that was by the house pakasvika mufana uyu naTapiwa Makore Jnr was Tapiwa Makore Sr. Tapiwa Makore Sr then said to the youngster that had come with Tapiwa Makore Jnr that, right, mfana, iwe chimhanya yako, mfana unichampa pasuri ya mama wake, kana ndozotera naye saka iwe mhanya zvako chidzokera. Mfana paakati mhanyei just a short distance, ndopakati dzoka kunoko. Mfana obva adzoka, zvikanzi tora mari. So he had a $10, a $5 and 106 bond in his pocket that he removed and took $5 and gave to this child and said, go and give to your mother and tell your mother to come here immediately. So the child ran and arrived and said, Mom, I was given this money by Uncle Tapiwa to say that I should give to you. And he said, come here immediately. Zvikanzi kunei, zvikanzi handisikuziva. Dangotora Tapiwa garden ubva mhanya naye, but kuti kunei handisikuziva. Dangonzi mhanya imuye. The woman called Mailesi, that's how she left what she was doing and departed and went to Tapiwa Makore Sr.'s house. When she arrived there, Tapiwa Makore Jnr was sitting by the sofa, yanga iri kuwindow mumba. And he came outside and said, my Makore, come here. So he moved away from the house with her and went close to a fence and said, look, there's something that I want to tell you today. And what I will tell you now, if you happen to tell anyone, you and your child will die. Saka zvatoda kuti tiite isusu ndati ndikutaurirei chokwadi and hazvichaita kuti murambe because already ndakutokuudzai nyaya iyi. But chandokuudzai pano ndechekuti mukava nemunhu wamunotaurira imimi nemwana wenyu munofa. Saka kana muchida kutaura taurei henyu, handina dambudziko nazvo. Zvikanzi nyaya yacho ndiyei? Zvikanzi right, mune mwana ari imomo. Handimaudzwa nemwana wenyu kuti ndiana. Zvikanzi mwana wangu andiudza kuti auya naTapiwa Jnr. Zvikanzi ndiye ari imomo. Saka manheru anhasi mwana uyu ndiye watiri kuuraya, vatiri kutora musoro wake. Zvikanzi ko vanhu vakazvibata, ina handikwanisi kuva pati yezvinhu zvakadai so. Zvikanzi hapana anozvibata. N'anga ichabata dare iri hanzi ine simba yokugadzirisa mhiko yekuti vanhu vazviita vabatwe. Saka hapana munhu achabatwa padare iri. Chatinongoda ndekuti iwewe usave nezvaunotaura chete. Ukangonyarara hauna zvimwe zvinhu zvauchatya. Tichipiwa mari iyoyi tiri kukupawo 5,000 yako ipapo, wopedzisawo maprojekti auda kuita. Kasi ukataura ndopika unofa nemwana wako. Zvikanzi kana mataura kuti hazvibatwa hazvina mhosva, kasi zvinhu zviri kundityisa, kasi musatye henyu, handina munhu wandicataurira. Ndopavakadzokera. Vachidzokera vakasvika kumba paine mwana wavo. Ndopavakadedza mwana vakati uya kuno. Zvinhu zvawaudzwa kunzi uya naTapiwa Makore, usave nemunhu waunotaurira because nanzi ukava nemunhu waunotaurira unofa. Ukanzwa pane zvinhu zvaitika kana kuti ukanzwa kuti pane munhu ari kutsvagwa, iwewe ingonyarara ndava ukataura hanzi unofa. Mwana akati alright mama, hapana zvandotaura. And that's the end of the part to this story. This is what now transpired. Tapiwa Makore, as things were at an advanced stage like this, he happened to meet a certain guy that he had called prior to say, pane project iriko kunoko, saka uyai mutarise kuti project inobuda here. Project ikabuda zvakanaka, aiwa ndine kapasuru kenyu kandinokugadzirisirai. Munhu akataura kuti manje mari yokuti ndisvike ikoko handina. Zvakanzi mari yawo inayo shandisa uye, wasvika kuno yawashandisa kuuya neyauchashandisa kudzokera ndichakupa uya. Zvikanzi hazvina mhosva. Ndopakauya munhu uyu. Munhu aiuya aiva munhu anonzi Tinei Makore. Muchinda uyu ndokupakurirwa dare semamiriro arakaita nakunzvengwa. Akati right, ndonyaya iripo. Saka musoro uyu watoda kutora, musoro uri kunzi tikanosvitsa kwaurifana kusvitswa pari kubudiswa $100,000 United States. Saka ndoda kuti mutarise imimi kuona kuti dare iri rakamira sei. Muchinda akati varume handidi kunyepa. Dare iri dare randisiri kuona hangu richitadza kubuda, asi kuzongoti kana mapiwa mari mofanira kuzondidedza kuitira kuti ndikupinzei macleansing processes kuti musazoterwa nemweya wacho. Zvikanzi hazvina mhosva, tiro richibuda tiri kukupawo 5,000 yako ipapo US. Zvikanzi zvakanaka. Muchinda uyu akati ini rege ndichigadzirira ndidzokere. Muchinda uyu ndopakarova road kudzokera. So on the fateful day of this happening, he happened now to sit the last meeting. And this last meeting vakaigara vachimwa zvaudoro. Vakagara. So it was now Tapiwa Makore, it was now Tafadzwa Shamba, it was now Maika Tsande, and a friend to Tapiwa Makore aiva munhu aifudzawo mombe, which means Tafadzwa Shamba angava
anga recruitawo mumwe munhuwo padhiri irori. Ndokupodza nangu akagara pameeting yacho yakazolida to this day. There were 4 people: Maikatsande, Tapiwa Makore Jnr, Tafadzwa Shamba, and a friend kuna Tafadzwa Shamba aita futi zvokufidza mombe anga recruitwa padhiri iri naTafadzwa Shamba. Ndipo akagara pasi akati, right varume, dhiri iri dada kuti tiriite nhasi, saka takufanira kuti tiite zvinhu zvedu zvakangwarira, because iko zvino nau sezvo mwana uyu asvika. Now zvichiminzi pakagara mwana uyu mumba, chakaitika ndechekuti mwana uyu mai lesi pavakaenda, mwana uyu paakasara pamba panga pana Tapiwa Makore Jnr. Tapiwa Makore asara pamba pa, Tafadzwa Shamba ngasipo. Tapiwa Makore ndokuudza mwana kuti right, chisara panapa huku yako iri kuyana Tafadzwa Shamba, obva wamhanya nayo kumba. Nditi zvikanzi alright, saka taisa zvakanaka pamba, usazobuda. Nditi Tafadzwa ari kuya izvezvi. Zvikanzi alright, andibude. Then Tapiwa Makore Jnr ndopaakabuda murodhi, ndopaakasangana naTafadzwa Shamba. Zvikanzi right, Tafadzwa, mupana ako takufanira kuti tigare pasi toona kuti dare ritoriita sei, but zvaunoita ita kuti uone kuti mufana kuti tiite sei kuti asabve pamba ipapo. Saka zvaunogona kuita, chisana kuenda kumba iwewe unomupakurira chikafu usiya wavhara dhoo, inda kusana kuenda kumberi uku mouya togara pasi tochistrategize kuti toita sei. But namusiyana muti pane huku yauri kuya nayo, saka usiya mupa chikafu obva mutaurira kuti ndakuenda notora huku ndiri kuya izvezvi. Zvikanzi alright, saka mufana anonzi Tafadzwa Shamba ndokutosvika pamba achitoridzwa muridzo achipedzisa fodya yanga yachirova, ndokusvika ndokuvhura dhoo. Mufana anga arimo, zvanzi ndepi mufana uyu aisadedza Tafadzwa Shamba achiti mukoma kana kuti bhudi, aitomurifeya nezita kuti yes Tafadzwa, that's how this youngster referred Tafadzwa Shamba. So Tafadzwa Shamba akati wangu adye, zvikanzi no ndasati ndadya. Zvikanzi alright, mira ndikupakurire chikafu, ndoda kuti ndimhanya nditora huku yako ubva ndadzoka ubva endesa kumba. Zvikanzi alright, ndopaakatapakura chikafu ubva asiyira mufana uyu. Zvikanzi chigara muno, musazoita musikanzwa ndiri kuya izvezvi, nakunotora huku yacho, ubva asiya avhara dhoo, ubva atera Tafadzwa Makore Jnr. Achisvika kuye ndokusvika Tafadzwa Makore Jnr anga atogara pasi, Maikatsande wangu waripo, shamwari yaTafadzwa Shamba anoitawo futi zvokufudza mombe kumaraini imomo anga aripo futi akagara. Tafadzwa Shamba ndokusvikawo futi ndokugara pasi, vakuchirova last meeting yekuti vaite sei. Mnavo mukudiscasa ndopo vaiti right, saka mwana uyu sezvo tiri kuita dare iri manheru, toita zvokumubata tonomuurayira musango rika toita zvokuita sei. Maikatsande vakati imimi mwana uyu mukaita zvokumubata ari mupenyu kuenda naye musango, anogona kuchema kana kuita noise. Pakanzwa vanhu vaita noise, vanhu vakatera kuti chii chaitika mukabatwa. Saka strategy yekuti mutakure mwana uyu ari mupenyu kuenda naye musango ndiri kuona iri very dangerous, because mogona kuti makatakura mwana sezvo achiri mupenyu otanga kupfikuka. Vanhu vakapfura vakakuona vakati takaona vakomana vakatakura chinhu chaipfikuka. Saka zvibude. Zvikanzi naTafadzwa Shamba, zvikanzi no, indoona kunge kumutakura ari mupenyu mwana uyu achite zviri nani atanga atofira kunoko, kuitira kuti tozomutakura atofa zvinoita nyore kana tasvika uko. Zvikanzi naTafadzwa naTapiwa Makore Jnr kutaura dare rakanaka, saka manje poitwa sei. That is when Maikatsande suggested to use poison. So what Maikatsande now said, Maikatsande said we can use poison. Kuti wewe unogara waisira mwana uyu poison, waisira mwana uyu poison, akafa momulokera tomirira manheru, kuitira kuti even kana vanhu vakamutsvaga, vanhu vanogona kusvika payadhi tisipo akadeedzera mwana kana ari mupenyu anoti ndiri muno. Zvikanzi good idea. Saka zvoitwa sei? Zvikanzi chiunewo toita sei, unogona kuisa mudrinki kana mumvura chero chamunoisa. Zvikanzi naTafadzwa Shamba aiwa mogona kundipa doro ndiende ndinoisa ari mudoro. Ndopaakapiwa 3.7 liters dzedoro dzaakaisirwa mu5 liter, dzaakaenda akabata neruoko rwekuleft, nepoison yaakaisirwa mukaplastic akaisa muhomwe akadzokera. Saka aitoti murodhi achifamba ovhura chigubhu chiyombogagaidzira, murodhi achifamba ovhura chigubhu achigagaidzira according to this vision, kusvika asvika pamba ndopaakavhura dhoo. Zvikanzi right, mufana ndauya nehuku yako iri pasi apa, saka wanga watopedza kudya here? Mufana akati ndapedza kudya. Zvanzi right, saka zvandakuita panapa munin'ina ndakuita sei, ndangokuisirawo maheu zvako enda uchiita sei, uchimwa kana kuti unogona kungomwa uchitora huku yako uenda. Mufana akati maita basa. Ndopaakatora chigubhu changa nacho ubva abuda, ubva atora cup yeplastic ndoyaakadzoka nayo, ubva isa doro riye 3/4 redoro mukapu, ubva apa mufana uyu kuti amwe. Mufana paakamwa akati maheu aya ari kushata. Zvikanzi unza kapu ndinomaisa shuga, ndofunga angasati anyatsa kushishira zvakanaka. Ndopaakabuda panze ari padhoo, ndopaakangotsaukwa kudai so.
ubva atora poison yanga anayo, ubva ati te, ubva agodzonga nekachigunwe, ubva adzoka futi, ubva apa mupfana uyu. Nawo mupfana uyu nekuda kwokuti anga akuda kuenda, doro iri ranga raiswa poison haana kumwa mbijani pozi brain dzemwana dzadza kuti ndada kufanira kuita sei ndichienda ndanyanya kugara pana panchingodzi. Saka brain dzake mwana uyu dzadza kutongoti aende zvokutoti doro riya achipiwa haana kumwa mbijani, akaita rekugagaidzira gabadi kamwana ka1 ka ubva isakapiye pasi, haana kugara nguva hombe. Vatishi mudumbu mangu hameno zvamuri kuita, zvikanzi pamwe kuzvimbira kwawaitwa nesadza chimbogara pasi ndichage mvura, zvikanzi aiwa mudumbu muri kurwadza. Saka mwana uyu akatanga kuita masainzi ekuita kunge ada kuchema. Tafadzwa shamba akati uyu mufana uyu akachema vanhu vanogona kuzvinzwa, apa atoisirwa poison kudhara. Saka ndopaakati uya kunoka akasimuka, mwana anga akagara pasofa, ubva amuti uya panapo. Saka akamira akaita zvandakaita izvi, ubva aisa mwana uyu pakati pemakombo akamubata, ubva amuvhara mhino nemuromo until this child is suffocated to death. Ndopa akatora mwana uyu ati ubva amuisa kuseri kwesofa, ubva aridzorera mumadziro mbijana, ubva aloka dho, ubva abuda, ubva adzokera kwakuine chikwata ichi kuti mwana uyu afa. Zvikanzi saka, but paakabuda, saka which means version yaakataura kuti mwana uyu takamutakura ari mupenyu, ndikazosvika naye akafichuka kwakuri kunyepa, ndikusvika kwese ikoko. Aenda anotaura kuti mwana uyu afa akumba, zvikanzi uri 100% sure kuti mwana afa here, zvikanzi sure, zvikanzi mira ndinocheka. Tafadzwa, Tapiwa Makore Jnr ndopa akasiya Tafadzwa Shamba namaikatsande neshamwari yavo vachimwa doro, ndokudzokera ivo kuenda kumba kuye, ndokunovhura dho, ndokutarisa, ndokuona zveshuwa kuti mwana uyu afa. Ubva wabuda, ubva wavhara dho, ubva watarisa coast, vakaona hapana munhu aripo, ubva warova futi neroad, vakasvika zvikanzi aiwa tafadzwa kutaura shuwa, zveshuwa mwana uyu afa. Pakutoda plan, because mumba tatoine chitunha. We have to make sure that tonight taita dare tapedza, chimirai ndinofonera thanks. Ndopa akatsauka, ubva abata thanks, zvikanzi thanks dare kunoraibva. Saka wakufanira kumeka shuwa kuti wapedzerana nevakomana ava, because takutobata dare iri nhasi manheru. Zvikanzi usataure zvakawanda pafoni, ini ndichauya ikoko Friday kana Saturday. Zvikanzi aiwa zvakanaka. Ndopa wakadzokera, zvikanzi right, mukomana ndataura naye, zvinhu zvese zviri seti. Saka varume tichitongobata basa irori nhasi, kana iri Thursday kana Friday, tikati Friday, Saturday, Sunday, paMonday, Tuesday kamari kanofanira kunge katouya, zvototi takutosheyana, zvokuti panguva iyoyo hapana akasurikana achitaura kuti mari tobva tasheyana. Vakabva vatotanga kumwa doro achicelebrate kuti patime iyoyo. Saka nyika kana ichitarisa kuti vanhu vaishurikana here, panguva iyi vaisashurikana, because their aim was on this ritual money that was promised to them. So it came to pass yoti vakagara ipapa panopera time maningi, ndopakazofamba rumor kuti mwana ari kutsvagwa, ari kuita sei. Ndipo vaiziva havo Tafadzwa Shamba, Tapiwa Jnr, maikatsande neshamwari yaTafadzwa Shamba vaiziva zvanga zvatoitika kudhara. And nokuda kwekuti vaiziva kuti kumba valoka mwana afa, havana kutya kuti kunogona kusvika vanhu payard vachidaidzira mwana akati ndiri pano. Saka they were so sure that even people vakasvika kuyard vachidaidzira mwana, hapana anga achataura ndava mwana wanga amuvharira akafa mukati. So they didn't even bother about going back home to hide that child. Vakangokusiya kwakadaro, vakatopindawo mucirculation, vangomirira manheru kuti asvike. Pavakatarisa coast, vaonoti dare iri rapera. Ndopa vakati garei vachimwa doro, because they were now in fear yezvinhu zvanga vakuda kuita. So they had planned to go earlier, but there were many discussions dzavaita vachimwa doro until they were extremely drunk, all of them, to a level yokuti Tafadzwa Shamba paakatakura mwana uyu aitofamba achinzi usanyanya udzedzereke unodonha. Anga akatodhakwa zviri extreme nehwava. That's when they arrived. Now pavakasvika musango, according to this vision, mind you, mwana uyu tirikuti anga atofa kudhara. Vakomana ava havana kutakura mwana uyu ari mupenyu achichema, kana kuti vakamuvhara muromo, kana kuti akaita sei. Vakatakura mwana uyu atofa, saka anga angova mwana angorembera wavakangokava. Pavakasvika musango, ndipo vakasvika vakadonhedza mwana uyu pasi. Then Tafadzwa Shamba anga ane tochi yanga anayo yefoni yaakashandisa, because tochi chaiyo isiri yefoni yanga isina mabhatiri. Saka akashandisa tochi yefoni according to this vision. Yanga akaruma nemuromo akadaiso, akatarisisa pamwana uyu. Tafadzwa Shamba ndopa akatora banga, ndopa akakata mwana uyu. Pavakakata mwana uyu, immediately vachipedza kukata mwana uyu, the story that they gave was a wrong story. Ndava pavakacheka musoro, pavakacheka maoko, pavakacheka makumbo,
pawaitaura kuti takazoisa mapatsi tichiita sei, vainyepa chinhu chavakaisa muplastic kana kuti musaga wanga uri musoro, imwe body part yavanga vacheka-cheka vakaenda nayo pasaidi ndokuunganidza masanzu, ndokuivhara, ndokubatidza moto, ubva vamira mbijani. But pakazofamba time wana akataura kuti no, moto uyu wakunyanya kubvira. Saka tikaramba tiri panapa kunogona kuzoita vanhu vanoti imi kune kuri kubvira moto, vanhu vakauya toita sei. Ndipo vakazodecide kuti saka ngatichiisai mapatsa ya muplastic timbodzika nawo timbotsvaga plan. Saka which means vakazorongedza mapatsa aya vachimuisa muplastic, mapatsa aiva emuwiri tisiri kuverengera musoro, vatombotraya kupisa. Saka vakaisa mumaplastic body yanga yakatsva according to this vision. But vanga vakakata, maoko anga vakakata, makumbo anga vakakata, pasara chimutumbi ichi ndochava vakapfeka kuti maoko ubva waisa umu, makumbo waisa umu, chitumbu ubva waisa umu, ubva waisa muplastic reblack, ubva wakavha, ubva watakura sevanhu vakatakura tsapo kana kuti mbuwa kumusana, ndipo wakadzika. Asi Tapiwa Makore ndiye anga akabata musoro, because kuti musoro ndowanga ine dhiri rese, saka imeka sure kuti ziso rake riri pamusoro. Saka tsapo yemusoro yanga akabatwa naTapiwa Makore wachidzika, Tafadzwa Shamba ndiye anga akabata the remaining body. But pawakaenda kunokomita crime, it was Tafadzwa Shamba, Tapiwa Makore, and the friend to Tafadzwa Shamba, angariwo muchinda ito futi zvokufidza mombe, maikatsande vanga wasipo on the scene jemusango. Ndopa vakadzoka vakomana vachisvika kumba, tiri kuti story yavakataura isiriyo ndava. Pavakakata musoro vachiisa muplastic, vachizokata mamwe mapatsi, vakomana vakaisa body nemamwe mapatsi pasaidi, ubva vatora masanzu ubva unganidza vachida kupisa body iyi. Now nekuda kwekufamba kwekanguva moto uchitsva, wandopa akazoti varume zvati kuita zviri dangerous. Kunogona kuita munhu anoona moto kuzasi wakati kune kwabvira moto vanhu vakabuda. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira zviri kutsanangurwa naProfeti. Ini hangu handigone kujaja, handigone kuziva, ndauya nazvo kwamuri kuti mutaurewo maonero enyu nemafungiro enyu. Zvisinei vhidhiyo rino harina kuperera pano, richaenderera mberi, but zveiriri takumborigumira pano kuti risanyanye kurebesa, kuitira kuti tifambirane pamwe chete. Ngatisanganei pachikamu chinotevera. Bye bye.